Right, mastreets esocial media nhasi hatisi mastreets, nhasi tanatsoita kufambira nyaya dzachona. Wazva kuti kana uchingonzwa zvekuti kuna ana Stavo Sax unenge uchifunga kuti vanhu vemutv handiti ndevemutv zvechokwadi nekuti muri kutovaonawo futi mutv. So panapa ndakamira ne-one of our own. Kana kune murume anobata saxophone, haiwa handisi Stavo muZimbabwe tinganyepera nezvimwe zvese, but iyi ndo shasha yemushini uyu. Stavo, zviri kudidi? Same day. Mushari seva running. Nice. Handiti? Nice. Thank you very much nekutipa mukana wekutaura nemi nhasi. Handiti? Thank you for having me as well. Tinotenda. Yes. Muri yeZimbabwe vangada kutanga nekuziva kuti anombonzi Stavo Sax wachona ndozita riri pachitupa here kana kuti iri ndere basa rakanombonzani chaicho? Ndo ratakazonyora pachitupa. Makabva mari chinja mukarisa pachitupa? But I don't Stephen Nyoni. All right. Yes, that's my name, but Stavo is just a name rangobvawo kune vanhu. Ndombofarirewo. I can imagine because inini futi ndiri Stavo saka. Okay. Stephen ndori pachitupa. Katsaka. Strana sazita. You see now. Yeah, so mushini wamuri kuridza ndo watati regai timbokutsvagai timbonzwa nezvawo mushini uyu. Makatanga kubata mushini uyu sax rini? Madhezi tachingori kuchikoro. I think form 3 form 2 form 3 patangotanga kudzidzirawo imwe, then tatanga kuzoridzawo kujazz band rekuchikoro tichiisa. Ndiko kwatakatangira. I think was it 20 what? Should we say 2012, 2011, somewhere there. Okay. All right. Kuchikoro maidzidza kubhoza zvizvi zvese zvikoro zvinowanikwa? Tatidza kuchechi boys. Pachechi. Yes. Samurira pachechi. So team umwe ndiani akadzidza pachechi? Ndiani asikudza naye Stephen Mamari? Team Rawanda. Team Rawanda. Team Wombo. Team Rawanda. Pachechi upari notobikwa maartist zvotodaro. Yes, exactly. There's a lot of guys. There's Gary Tight, there's Silent. There's a lot of people. Awanda macho ndokunozofunga ndabva pamberi pekamera but vakatowanda. Yeah. So muchizobva ipapo kubva kuchikoro zviri professional makazotanga kuridza ku? Yeah, tingati zviri professional tangotanga tichingobvawo kuchikoro kuridzawo kumawedding kwevanhu chichitepidzana na William Tight ndo wakatanga kupinzawo muindustry. Takamboridzana na Tendai Manatsa all those times. Bob Nyabinde, I played with him sometime. Okay. A lot of guys vamwe vapfanawo vakazongoti vachikura kuro taingosanganawo kwakawanda tichingorova tinoita maevents evanhu ndo that. So those zvangotitiro that ushered us into the professional industry, but takazongoerekanawo tangowo muindustry. Okay. Saka mino zvafamba sei. Yeah. As for now, I understand that you are working with 3G. Yes. Yes. Of course, JP, yes. Our superstar. Yes. When did you start working with Japreza? Late 2015, I think around August. All right. Yeah. 2015, yes. 2015, yes. Around August. Yeah. All right. Anga atwa superstar ka? Yeah, that guy was hot by then. Ipapo waitopisa zvokutorevesa sezvaari kutoita. Exactly. Zvakafamba sei kuti muzosvika pana JP? Because inini ndinotoshuwa kuda kuntongotorwa selfie naye, but ndiri kutoshawa ndosvika sei. Zvakafamba sei kuti muzosvika pakutoti mataura naJP, makutoridza naJP? Takaita imwe show kugweru ndaridza nerimwe team rangu, so there's other good band rinoridza muZimbabwe and the Travelers band. Okay. Yeah, so we used to play together. And then takaita opening act for Japreza the other time. Okay. So the next day when first I was on my keyboard, so anonzi Biggie.
yakabva ndifonera ndifanira kubuda munhu anoridza chinhu changu achiriza ichocho chichibvira kusvika kwangu nanati okay fear me, let me just come through tizoona tatatosvika tatatongoonawo boss vakatotimirira wabva watosipakwa tatatongotanga ngochimhanya. So that's what happened. It's not kutongopinda basa zviri simple sekudaro. Yeah, sekutotamba sekusei. Yeah. Alright, so from 2015 till now, they've been almost close to 7 years now. Yes. Working with JP. Yes. How's the experience working with Japres? I'm on. Just spark a last. Serious? Yeah. Sometimes you get to see the world, you know, different, you know. And then you come back home, you represent your country somewhere, you know, you come back home, sometimes, and you know, you play music, say, I know, but it's in studio, you could someone, you side, you know, it's sometimes, yeah, and it's beautiful. And the EJP, kutaurawo naye one on one muzviri zvebasa, of course. Munhu wakaita sei, if you want to describe Japres? You can write a whole book. Okay. Yeah, but he's just a good guy, you know. You can chill with him for hours and not even know that he's a superstar like that. You know, it's just simple like that. Untozirealize kuti ndachila nemudhara kana vanhu vazouya vazoungana, but kana muri two aitomborana pressure. So yeah, I think he's just a good guy like that. Yeah, I understand, but especially working with him for such a long time, it surely means that you are in good books. Yeah. And of course, what of with some other band members? Is he good just zvaanenge ari kwamuri kana kuti anongokufananidza imese kana kuti pane vamwewo? It's like that, man. Since I'm telling you, I've been working him for close to 7 years now. But when I found out, I told you like 2 years ago, but you won't even see the difference because we are all the same, you know. Munajena nezuro, munajena nasi. Our chemistry is just the same. You should come to our camp sometime. It's Saka, you know, Saka. Yeah, so relationship is just like that. It's just flows like that. This isn't going to go. All right. Okay. And also, I understand kuti munomboita muchiridzawo so pamune murimega. Sometimes nombona tuma clips muchiridza murimega. Yes. Zvinotenderwa here kubasa kwenyu zvese kana kuti munofanira bozo understand kuti maband unotonzwa munhu achitoti aina ndikwanise kana utombono kana vari vekuacta ndikwanise kuacta nemi because ndinoshanda nani. Ndisani matona kuti blazi yangu Japres anotokuudza kuti udaita sei and unoita it's fine. Alright. Udaita sei because at the end of the day anokurudzira kuti I want munhu wese kuti azikanwe, you know, kuti isusu tese tingete takaipa tese, you know. That's what he always tells everyone. You know, so if you want to do something, do it and make sure it's not to buy. Sometimes I don't phone a clip rako but to post of it say. So it's nice. He's not jealous. No. Alright. No, he wants everyone to be a superstar. I want to push out it as well. If it comes out nice and you know, taste it a win at the end of the day. Yeah, because I've seen launch kwa Baba Harare. I understand makatomboshanda mese na Baba Harare. Yes. Ndakaona mdhara vacho wako vachitosimbisa brand raBaba Harare. Exactly. So kashoma kaunoona, I think kashoma kaunoona kuti munhu wakanga achishanda naye wositanga futi kuti nyango abva vachiramba chiwirirana, which is good. Kana JP achidaro. Yes. Pane umwe munhu anditi ada kutoitawo zvamunoita izvi, ada kutoita ka life care celebrity. I understand sometimes kanongozwere kana kauya wotozongokuti ndati wamuceleb, but aripo umwe mupani wechidikizo zvari tori kuchikoro anotoridza. Advice yamungada umupande yekuti kudii? Ndichiri todo advice. Ndogonotadza kupa munhu advice, but zvandakurudzira kuudza munhu is kana if you really feel like zvauda kuita ndizvozvo in your heart, don't stop. Ramba uchitobaya nyange ukasekwa it's danger. Ramba uchitobaya kuona kozi vamwe vanhu vanodiscouragewa
company yavanenge vainayo, but you should look for what's coming from you, from inside you. Yes, saka ndo zvatingango encourage munhu wese kuti go for your dream and toona zvizopererawo. And also vari kuona vada kutoziva kuti comarital status zvakamira sei apa kuti kumba uku kune munhu here kana kuti mune munhu here kana kuti zvakamira sei, because I understand kuti mamunofamba muchinoridza pana umwe anenge achitoscreama wakakutarisa especially anogona kuita mahops kana kuti zvakamira sei. Tori nemukadzi, tori nemwana, atodzidzira kutoti daddy. So we try to balance the two, you know, so far family aside and work aside sometimes, but there's family back home. All right, so my baby pamuno scream up the scream musina yutari so scream muine tari aiwa. Also vangada kuziva kuti pane umwe munhu anoti ko nyaya yekuti ndine birthday party kana tine function yedu but tiri kuda kuti mumbotridzira munyati. Are you open for that? Yes, that's my other line of work besides being on the big stages. We do like small events, dinner, you know, sometimes I come play. If birthday parties, you know, sometimes I come surprise someone on their birthday in their office, car park, you know, we do that every day. So that's those most that you know, people of events, our corporate events and all that, we come play, entertain them for a while. So that's entertainment is my job. So anyway, but good entertainment you will find me. All right, so they would want to know vanokubata sei your social media handles, where to follow you. Vanokubata sei vane vachida kukubatai umwe munhu ari kutotsva izvozvo utoti atotsvaga kuti okubata sei. Yes, social media, just go look for Stavo Sax, Stavo_Sax. That's for Facebook, that's for Instagram, that's for TikTok. Yes, and contact details, that's 0779 390 833. Give me that WhatsApp, phone calls 0779 390 833. So zvaunoita ukaenda tinaro link ravo and just follow him on all his social media. Ukaenda pa description to find his link. Thank you very much nekuva neso. Thank you so much. Panomo wechidiki atokurudzirwa, panomo kuti ada kuentertainwa atoziva kuti anobatana nemisei. So Zimbabweans, let's support our own, let's support Stavo Sax, let's follow him on all his social media handles. Also, kana tine michato, kana tine madina, tine masurprise atoda kuitira vadiwa vedu, you can get in touch with him pa number idzo dziri pa screen. Stavo, thank you so much muzukuru. Chimbosara mchinzwa ako. Yes.